Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kazwai mhuri yeZimbabwe, makadii henyu? Tinosangana zvakare pachirongwa chemeso nekuonesana nekuzivisana zvimwe zvinhu zviri mukati meZimbabwe zvinenge zvichiitika zvatisingazivi kuti zvinenge zvichifamba sei. Isi tinovewo pamhepo, takagarwa nevakaenda kare vakarifamba renyika ino kubvira nyika ichiri mumaoko mevasina mabvi. Variwo mbuya Mutuma Mafambiseni, rinova ndozitete remachangani, kungofananawo nezimai, ringava zimai reshwa kana kuti zimai renyuchi. Ndo matauriro atinotaura tichiita, tichida kutenda nguva yavo yavakazokwanisa kuwaniswa mukushungurudzika vari mukati merinda kana kuti bwiro kana kuti guva, kunova ndo kwavakanga vari kwavakazobviswa vachizoenda pamusha wavo. Tinodayira vanoteera chirongwa. Ndini muzukuru, handina kunozvitsvaga, handina kuzvida kana kuzviramba, asi zvakandibata kungofananawo nezviri kuitika mazuva ano, kuti ungaendewo kudziva nekupisa waita uku, angava baba vada kunoraura kana mai kunochera mvura, wowanikwa ivo vasingadzoke, vabatwa nemhepo dzekumvura. Anova ndo mashoko mamwe akushorwa nevari kukanganisa, asi isu takarifamba, takadiwa nekuda kwezamo ratakayamwa rarita. Anova ndiye ana mai vacho, vanova ndiye mbuya Mutuma Mafambiseni, riri zita remabasa avaita ratingati pachirungu inikinemu zita rokuti Mafambiseni. Ivo vaiva vachinzi Mutuma Mutefu. Mafambiseni riri zita ravakapiwa pamabasa echikaranga chavaiita. Isu tichiti ndini chizukuru chavakarera, chana chemwana wavo wokupedzisira watinoti gotwe, anova ndiye Rita, akashungurudzwawo panguva yevasina mabvi yatingati imperialism time kana kuti colonial rule, akaendawo kujeri nekuda kwekusawirirana nevasina mabvi. Ini ndiri kutaura ndiri dangwe rake pamereji yavo yechipiri mushure mekunge vakanga vakambenge vakabereka mwana wekuhondo, uyo watinoti Patrick, uyo akafa mumbare zvisina akarurama, uyo akadzoka zvakare pamhepo yake, kunyange akafa 2001 tikazonomufukunura. Hatina hedu kunyatsomufukunura, asi akanetsa nekuda kwemaigiro akaita. Zvatinozoti isu ndozvezvimwe zvinodzora moto. Tinozviziva kana munhu achinge afa ane nhumbi dzake handi. Zvinoimi kana munhu ane kuti pamwe ane mota, maakutora dhoo remota maakunesawo nekukofini ikoko hazvibude. Uyo akadzoka nekuda kwokuti wardrobe yake yakanga yakadonha dhoo, raifanira kunge raingozongonogovewa muukama, wardrobe ichipiwa kana vakoma vake vanin'ina vake mumhuri dzana mai vedu, asi hazvina kuenda naizvozvo nekuda kwokuti mumadzinza umu tinewo zviziva tose. Ndonguva hombe yatiri kurarama ino yekuti munhu akapererwa anoona kunge mari yekushanda ibasa rakasiyana siyana. Ungava unotengesa yavanoti vending, ungava unotonopiwawo salari yako ichiswawo mubhengi. Vamwe vanhu vari kuzviramba izvozvo, vari kuda mari yavanoona kunge ndo yekukasika, yatakutaura mazuva ano kuti aromba anoromba. Saka mukuromba ikoko pane secret iri pakati pevemhepo, kana ichiti vemhepo ndo vandingade kutaura zita riri nyore rinozikanwa nevakawanda kuti n'anga. Anokupa urombwa wonopfuma iwewe, asi hachakuudza ndipo uchagarika, mari yaichazodzoka yakutanga kuuraya mudzinza. Ndovenge dare ratanga takasangana naro, asi kwedu riri dare rehukuru hwetsvimbo yemachangani. Variwo ambuya, vaiva vababa vangu. Ini baba vangu ndiri mwana dangwe rababa vaibva kuMalawi. Naizvozvo nhasi takuda kuti tichienderera mberi
tichienderera patakasiyira, kune vakanga vakandiona pekupedzisira ndakakachidzwa. Vamwe vanoti ukakachidzwa uchadya zvinonaka. Haunange ndakazive kuti mbuya vakanga vatori neni panguva yandakakachidzwa ndiri pamhepo. Ndinodayira vanonditeera vanondiona ndakapfeka heti yeblack. Ndakanga ndisina vhudzi randaanaro nhasi. Ndakakutaurirai kuti kubva mbuya zvatambirwa kuHome Affairs kuti mbuya vaakufukurwa. Tatanga kufamba dare rambuya 2019 tichifamba naiwo anonzi Matare. Matare chokwadi ariko, asi kana musingafambe zvakanaka semazuva ano vazhinji vaakuda kushora zvinonzi manjuzu. Manjuzu imhepo dzekudzinza, dzekumadzinza. Dziri dzekumadzinza kudaro, asi kwadzinogara dzinogara kumvura, kumapako. Tinoziva kuti kune vanoenda kumachechi anhasi, vanenge vane makamera avo, makamerameni avo vachiparidza, vaine mabodyguard avo. Ndo patinozoti ndinotaura zvinhu zvandakafamba. Kuna Mwari hakuna bodyguard, hakuna kutya. Tese tinozviziva kuti Mwari vane paradise. Tinoona nyoka ikoko, tinoona shumba, asi hapana panombova nemweya wekuti shumba kana nyoka yodya mumwe. Iparadise raMwari. Naizvozvo tese tinozviziva kuti Lucifer akatandaniswa kudenga nekuda kwokuti akanga akuda ukuru hwaMwari. Iye aifanira kugara pamapapiro aMwari. So naizvozvo nyika ino yeZimbabwe, semakurukiro andakaita kumashure, takataura kuti nyika ino yakangofanana nemaIsraelites. It's a Christian country inodiwa naMwari, asi takuiabusa nekuda ukuru. Nekuda kudaro, inini ndichikura ndaiziva kuti munhu akaverenga Bhaibheri anozopedzisira akuda kana kuda kuva muparidzi watinoti pastor. Unoenda kuBible College wonodzidza zvemabhaibheri, wozopedzisira wamufundisi. Pamwe ikoko kwawadzidza ikoko unotozorifiwa chechi nekunzvimbo kwaunoitira. Asi paprofeti hazvimboda kuti uende kuchikoro chebhaibheri kuzodzwa naMwari. Mwari vanotarisa mwoyo wako, vokutuma iwewe kunodhilivha. Kana vakutuma kunodhilivha, unofanira kunodhilivha nemo zvavakutuma. Ungadaro uri mwana wemuchechi. Kana vakutuma, hausi wekuti unoenda pamberi pevechechi vatingati maChristians acho, macongregants, wotanga kutovakumbira kuti ndokupa here profesi. Hakuna profeti yakadaro. Kana wangotumwa naMwari, unofanira kungodhilivha semadhilivhirwa aunenge wangoitwawo mumwoyo mako vakutuma ivo, wozonodhilivha. Ndo zvakangofanana nemhepo yeMatare. Vanouya vakafa vokubata. Kana une mutupo wako, shanda nemutupo wedzinza. Dzinza ndibaba vako namai vako vobereka iwewe. Kungofanana namambo Jesu. Kana uchida kuziva Mwari, vanoti one way to God is through Jesus Christ. Naizvozvo zvimwe chete zvakangofanana. Asi nhasi nyika ino hatichanamata Mwari vari kudenga, vanonamatwa muno muZimbabwe nemachechi akasiyana siyana. Vangave vanganamatwa kana kungava kuMauritius kana kuVatican kana kupi, machechi akasiyana, asi ndiMwari kamwe chete. Asi machechi emazuva ano vaakunamata mbiri, unaku hwekuvakwa kwechechi nehupfumi huriko. Isi tichiti iwaya machechi ndo machechi atingangoti ndo vari kupamba pfuma. Ivo nekusaziva chisanganawo nedare rambuya Soko vakarifamba. Ina handina kwandisina kuenda. Ndakafamba nenzira dzechipostori, ndikafamba nenzira dzeMatare, nekuda kwokuti ndakakura mumhuri makanga muine tsvimbo. Baba vangu vachibva kuMalawi ndakataura paye kuti vakauya vaine tsvimbo yavo, vakasanganawo nemudzimai ainziwo Makumbi panguva yechikaranga anova ndiye Rita ari Soko. Ndikabvunzwa pamhepo kunzi sei vakasangana ivo vane mutupo mumwe chete. Ndakati zvakaitwa nemhepo. Ende nekufamba kwenguva ichokwadi kuti zvakaitwa nemhepo, nekuda kwokuti baba vangu ndiye Piri ari wekuMalawi, amai vanguwo vari vedzinza rekwana Soko, vari veZimbabwe. Takada kunzi tiende kumamisha, ana mbuya amai vana mai vedu vanobva pasi kwenyika kwatingati foundation, kana kuti tikaenda panews toti north east south west, vanenge vari kusouth, meaning kuti north ndo kumusoro, south ndo kupasi. Saka kana vachibva kunana Chipinge ndo pasi kwenyika. Tikaendawo kuMalawi kwacho vanono
vanozikanwawo futi vari vanobvawo pasi kweMalawi, which is kuSanje, because uchingobuda muSanje wakunosvika kubangura kwekupedzisira kweSanje wakungopinda muMozambique, wakuuyawo kuno kuZimbabwe. Inova ndo nzira yavakafambawo nayo. Saka zvinhu izvi zvakaitwa naMwari. Takanga tisingazive kuti Mwari vakanga vane kuita kwavo padare iri. Nhasi zvaakuonekwa nekutipa basa rekuti tinoudzwa kunzi endai munotaurira nyika chekuti. Ndinodayira ndakataura zvakawanda ndichatanga kuya pamhepo. Zvimwe zvacho ndinodayira muri kutozvionawo zvichiitika. Nhasi ndinongoda hangu kudzora ndangariro ndichiti kune vakarara vose nekuda kwekushayika. Isi tinoti kurara nekuda kwekuti Mwari ndivo vakanga varipo pazvakaitika, asi kureva kuti vakatadza kuprevenda zvinhu izvi, asi vakanga vane chekuita nazvo. Mweya yese vanhu 17 vakafa pabridge repano pana Unyani. Isusu tiri vamwe vanhu vanowanikwa vachitowo matare ambuya va panguva yatakatanga kuaita kunana 2020 kuri kumusoro kweUnyani river kunana area inonzi kunana Seke Demaziko. Ikoko kune madziva ataifamba tichiitowo matare iwaya, asi ndinonzwa kurwadziwa nekuzoona pana Unyani tisati tasvika kuSt Mary's Police Station. Uchienda ikoko kunana Chisekoko, kuruboshwe kwako uri mukombi kana mubhazi, chungoyambuka Unyani, pakaiswa maruva iri saini yekurodza ndo pakatsakatikira vanhu apa. Ini ndakambenge ndari kumawo kumashure kuti ndaibatwa nemhepo ndichitofamba netsoka kunosvika ndichateerana neSowe, nekuda kuti Sowe rababanzira panext month yaOctober ndo vanenge vachiita vanoti misi mutatu. Vakachinja kuita munana Machi nekuda kwokuti babanzira vakazofa muna October. Saka chinenge chichibatanidzwa ndangariro yekuvarangarira pabasa ravakaita kushanda nehurumende. Zvandakataura paye kuti mapostori akapinda kushanda nehurumende zviri zvepolitics, kuzvida kana kusazvida, asi sevanhu vakanga vavingwa. Ndofunga takataura, vanoteerera hatidi kutenge tichiramba tichidzokodza, asi kuda kumbodzorerana kuti tirambe tichiyeuchidzana. Pandaizotaura nyaya dzana Joseph Chinotimba ana Philip Chiyangwa zvichienda nana Maishuvai Mahofa, asi ndinotenda hangu kuti chirongwa ichi ndinodayira chiri kugamuchirika nekuda kwokuti taakuchitanga kuona madzimai akudzora dhuku mumusoro. Zvinofadza ivo nehanda vakafa nekuda kwevasina mabvi, vakasara vaine godo nekushungurudzika kwemusoro wavo usina kuzikanwa kuti wakamira sei. Tichitenda mhondoro nemidzimu yese yedivi rekunana Guruve mukufamba nematare enyika ino, apowo pakafa sekuru Kaguvi, tsvimbo yavo yakashayika. Asi nekufamba nematare takazonzwa kuti tsvimbo yavasekuru Kaguvi yakazowanikwa. Chifunga kuti makore mangani, asi yakutaurwa kuti yakawanikwa. Saka tinodayira kuti chivanhu ichocho chinenge chibata nzvimbo dzakafanana namuseum. Aiwa, ndinotenda hangu tiri pane iroro ranhasi tichiendera mberi. Tozotenda vakafamba zvakare apa vechechi vachiita minamato yekunyaradza mweya yevanhu ivavo vakafa pana Seke. Inova nguva yandinonzwa kushungurudzika kuti nguva yangu chateerana neSowe. Ndofunga ndakabuda pachena kuti chakanditadzisa kuturikwa maoko kuSowe inyaya yekuti baba vangu vakaramba kuti inini ndiite mupostori nekuda kuti baba vangu muMalawi. Naizvozvo vaizviziva kuti ndine zita ramai vavo, ende vaizviziva kuti mwana wekukura kwaari kuita hana chaanoziya, nekuda kwekuti vaimirira kuti ndikure. Saka one mutemo weJohani Firisanda Maswewe ekwaBabanzira, unoenda unotaurira vabereki vako kuti ini ndakupikira chipostori, mobvumirana, wopikira chipostori, woturikwa maoko. Inini ndo zvandaifanira kunge ndakaita nekutenda kwangu, nekuda kwokuti chakanditsikisa iko kunofanira ndakareva kumashure kuti ndakanga ndine dambudziko rekuita vana vanofa. Mwana wekutanga akangofa zvisina kungenzwisisika. Kwese ndasunda nhumbu yangu 9 months, but musi wekumubereka mwana yakangonofa, zvekuti kana magaina akatoshamiswawo paEdith apa kuti mwana uyu akafa sei. Asi taizviziva kuti mukugarisana nekukura nekufamba, vavengi vanoda
vana vekutanga. Ukaona mumhuri menyu makafirwa nemwana wekutanga, mune hondo mumhuri menyu, ingava hondo yemarriage yenyu, ingava hondo yepfuma yenyu, ingava hondo yevana ivavo. Kune vane vanhu vanenge vaine godo amene kuti vakanzwei kuti mwana wekutanga tikamubvuta tinenge tachipisa marriage. Ndo zvakaitika pamwana wangu wekutanga, asi mwana wangu uyu akafa nekuda kwekusanzwanana munyaya dzebhora. Ndofunga ndakataura nyaya iyoyo pakati peDynamos neCaps. Isusu mumhuri medu, ini semudzimai wemarriage ndaifarira Caps, murume wangu achifarira Dynamos. Asi pakava nekusanzwanana mumaneighbor nekuda kuti vanhu vanofanira kuziva kuti bhora ibusiness. Vanhu vanoraramira mukubhejerana ikoko, vanhu votorera vana vavo, munhu atohwina kuti abheja mari yakati, kuti timu yakati iri kuhwina, yakati iri kuhwina, yakati iri kudyiwa, zvotoita kuti zviendwe. Motadza kunzwanana zvotozokonzeresa. Ndo chimwe chechikonzero chakaita kuti mwana uyu aende wekutanga. Wechipiri tikareva futi zvakare kuti yakanga iri miscarriage, asi zvakanga singafanira kunge zvakamira saizvozvo. Wechitatu aripo yaane 30 years, mwana akaberekwa zvakanaka, asi nekuda kwevavengi vanoda kuputsa upenyu hwevanhu, hazvina kunge zvakamufambira paupenyu hwake. Aripo mwana wekuti kana mukamuona tikakutaurira kuti mwana uyu akatamba nhova zve3 years. Mwana uyu akapinda chikoro grade 1 kusvika grade 7, ari mwana aisimudzira bhora pachikoro nekumhanya yatinoti athletics nesoka, but paacademic akanga ari pasi pasi nekuda kwekuti pakanga paine shayisano. Asi Mwari vakaita kuda kwavo, mwana iyeye ndiye akazoita kuti inini ndizive Sowe 1994 ndichitengawo dhuku rangu ratingati musamari, dhuku rekusunga mumusoro, ndichiteera kuti ndibatewo mwana. Zvisiri zvekuti kuuchikwa, handisi kushora kuuchikwa, asi ndikutaura kuti ini pandakaenda kwaSowe rababanzira ndakanzwirwawo tsitsi nemumwe munhu akanga ari mumarriage make asingaite mwana, akauchikwa iyeye akaita vana vake. Kunyange zvake marriage wone kufamba kwenguva yakazoparara, asi vana vake anavo. Achibva handiti iwe unotoita nhumbu kungotadza kumubata, isi tanga tisingatomboita, takanouchikwa, tikateerera muteuro weuchiko tikateta vana. Iwe unotobata nhumbu but mwana wako hauzomubata. Aiwa, unodaro pambokutaura kwenyu kwanhasi kuti une tsomutsomu nevavengi vanenge vachikutevera vane shayisano newe, fambawo wakadaro. Ndo zvakaita ndizive babanzira, asi ndisingazivi kuti inini semwana ndakanga ndine mhepo yaamai vamai vangu vakafa 1983. Ndakarara navo vari mbuya, vakasiya musha wavo, zvatakataura zviya kumashure, asi Mwari vakanga vane chikuita nazvo, nekuda kuti muupenyu hwangu svika nhasi ndarifamba rakura, dare rakura, upenyu ndaufamba, zvisho vanoti life is a journey, ndaufamba. Naizvozvo zvapo ndezvekuti muchiziva kuti mbuya vaya vakafa musi wa1 May 1983. Nhasi tiri kutendawo kuti baba vaMunangagwa vanomira saJoshua mukutonga nyika ineyi vane 83 years. Manzwira tiri kuzviita zvireva kuti munhu vanodziya maths, munhu wa1980 ane 83 years akazvarwa 1942. Zvoita kuti titende 83 dzavo kuti varambe vaine long life yavo, vachitungamira upenyu hwavo, nehurumende yavo inoda pfungwa dzevanhu vanoda kusimudzira hurumende nekuvaka nekuwedzera zvinenge zvitaurwa kuti aiwa panyika dai yagadziriswawo munhu anoteerera. Handisi kushora kana ivo vaMugabe vaifamba futi munzira dzakanaka. Saka naizvozvo tichienderera mberi ndo patinoda kubata figa yekuti 83. Handingandati baba vane makorokoto vaMunangagwa maane 83 years. Tinokutendai neupenyu. Uri mwedzi waSeptember unova ndo mwedzi wechi9 pagore, inova mwedzi wekuti inini ndiri kutaura pano ndo mwedzi wandakazvarwawo. Ndakazvarwawo musi wa22 September, kududzira kuti imi kana makazvarwa Monday nemuvhuro 15, ininiwo ndenjipemberawo upenyu hwangu Monday iri kuteera 22 September. Zvichindiyeuchidzawo munhu akaimba nziyo munyika muno akazvarwawo futi mwedzi iwoyo, vatingati
Oliver Mutukudzi mumwedzi waSeptember tichito RIP mweya wanga uzore murugare, rest in peace Oliver Mutukudzi. Vanova munhu aiimba nziyo dzakafanana nanhava pataidzidza zvidzidzo zvakasiyana siyana kuti dada nechimiro chako nedzinza rako nezvauri zvinova ndo zvinhu zviri kutizwa nevanhu vanhasi vachiita zvavo vega. Mukuita zvavo vega imomo mapesanisa nyika, zvinova ndo zvinhu zvinogara kumwa naivo mbuya pakubva vakafukurwa. Asi nhasi ndati nyika muchiziva kuti taiti ngozi, sekutaura kwandakaita payoti ngozi chinhu chisingafaniri kunge chichityisa. Icommunication yakafa kuvapenyu kuti muzive zvinenge zvakaitika, asi chinozongonetsera ngozi mawiro imwe inouya ine ukasha hwekuti inokonzeresa zvinhu zvinenge zvichirwadza pamunozonozvifambira, kungava kumapostori vamunoti mutsvaga maprofita, kungava kuve mhepo kuti muzive chakonzeresa. Ini ndinowanzoda kutaura zvinhu zvekuti tinenge tichida kuonesana nekuda kwekuti ayo machechi anhasi aya anoda mari aya, magold diggers churches, my fly by night churches aya anounganidza vanhu wokuti kana akupa maprofits avo ana men of God aya machechi iwaya chaanondipesanisa ini ndechekuti nguva yavanenge vari mumachechi imomo kwandirini yakangofana nekungova matax collectors vanongotora mari. Unlike kusowe hakuna, handisanamboona pureti yekusowe inonzi isaiwo mari apo. Kusowe kungobvisa bhutsu dzako chete woisapo. Asi secret andingangokupewa kumapostoli ndekuti aikona kungoturikwa maoko nekuda kuti hausi kuziva chakapfumbidza sowe iri, mhiko iripo kana mbiya iripo. Saiye zvinezvi ndodara vese vanoenda kunobatsirwa nemasowe, kunyanya vaya vanobatsira vanhu mudzimba dzavo waenda. Kuna vamwe vanhu vasingade kuonekwaka kuti vanobatsirwa nemapostoli. Kwango kungonzi tsvagire mukaka, nditsvagire malemoni, uya tikubatsire. Zvino anananzira vanhu vatakaona kuti suwe ravo vanoita pajekerere. Kana uchitoroya kana muri 1000 kuswera kubanzira vachaziva vese kuti uri muroyi. Kana uchipomba vese vachaziva zvisi private ijekerere. Asi waitenda nekupona kwako, wotenda nekuturikwa, hakwaimbodiwa mari. Mapostori anhasi waukuru hwemupiri wokuti unonzwa chinzi ndimadzibaba, asi ukada kutarisa life yamadzibaba, upombwe hwakazara pana madzibaba ava, umpavha hwakazara pana madzibaba ava. Saka isusu vanhu vakafanana ivavo tinongova classifya futi nayo ana men of God ava. Ndinonakirwa nekuyeuka ndichinzwa murume anonzi Madungwe. Vamadungwe ava ndosaka ndinoda kuti munatsoona kuti ndiri kuita kunge ndiri kuwanzirana men of God. Vamadungwe ava vakabvunzwa mubvunzo hwakanaka chose kunze zviri kumhanya pasocial media zvekunzi kune vamwe vamen of God vakaonekwawo vari parong 10 achi parong 10 panzvimbo wasingatarisira kuti munhu waMwari angaonekwa ari pamwe ari pakati pevakadzi humanizer, kana kuti pamwe vachiita zviizvo zvemasex worker, kana kuti vachiita kunwa uku mozonomira makapfeka masutu nebhutsu dzinenge dzakashainwa muchizviti imi muri ana men of God, asi imi muri kuwanikwa mune upombwe kuna Mwari pa10 commandments azvidiwe. Chandinongofarira Amadungwe vakangopindura kuti munhu wenyama akangofanana neni nemunhu wese, miedzo inouya, asi nhaiwe iwo ungaendawo kana kubhawa kana kuendawo kutouchline uchinatsoziva kuti uri man of God. Totai zvinhu izvo zvepfungwa dzakambobuda here mudehenya wakanoita izvozvo, zvinhu zvinoshamisa. Saka tichitaurawo hedu kuti kana naiwo masowe aya awandisa vachivharidzira nemumwe wekuitwa maclean shave, asi zvinhu zvavo zvine zveurombwa neukuru. Saka tichitaura muno muZimbabwe toti nyika ino yanyanya kuchemera ukuru, mbiri ndo yakunetsa vanhu. Saka naizvozvo machembera angu vanova ndivo mbuya mutuma ava vakati kunyangwe chizukuru wakarifamba kwemakore 3 2020 uchifambira dare rangu kuti ndifukurwe, ndatanga kuita ini ndega minana. Vainditira minana yekuuya vari tsoko pamutupo wavo vachibatana neutupo hwemukwasha wavanova ndivo baba vangu piri vakarwa rimwe chete. Asi vataura kuti kunyangwe ndakaenda pamusha wangu nyika yakasviba, nyika haina kuchena, matiza chikaranga vari kudzoka. Munoziva here kuti mbuya vakafukurwa 2024 gore rapfuura muna Machi, asi gore rineri paprogramu yataiita paZimbabwe vakawanikwa varibo. Zvinotopupurwa nevanoona mhepo.
tikatoshama. Vakadzokera kumachembere nevemhepo vakabata dare vachinotenda kuti hongu ndakadzokera pamusha wangu, asi handisi kufara nebasa randakaita ndiine tsvimbo yenyika pazita rekuti Mafambiseni. Ndiri munhu ndakabatsira netsvimbo yeMachangani ndiri zitete kubatsirawo kufamba kwenyika kuti ienderere mberi, kubatsira hondo yenyika kuti nyika ive nerusununguko rwayo nhasi. Asi nhasi pamusha wangu panonyadzisa, unongowanikwa miri miti chete yemumango nemombe dzemumamisha dzichidyawo ipapo idongo. Zvizukuru zvangu zvaedzawo kuti zviisewo musha uoneke, zvatadza. Saka ndine godo mazviri nekuda kwokuti handina kuyeukwa. Ende zvekare vakabuda pachena ndo zviripo mai kuti mbuya vaya muziye nyika kuti zvavakafukurwa, tichitaura kuya kuti vakanga vakafukurwa kuWarren Park Hills ndikoko ivhu dzvuku rekanozara mazino avo nemarangwanda avo, mapfupa avo, zvatakataura kumashure zviya. Tauda kuti muchiziva kuti mbuya ivavo mweya wavo hausi kuzorora nekuda kwokuti vari kuti nyika yave nekugeda-geda kwemeno. Matishoreiko midzimu yemativi mana yeZimbabwe kunoromba ukuru hwetsvimbo dzedzimwe nyika, mouya makavhara nemwine muchivaka ari machechi, imi muchishandisa un'anga hwedzimwe nyika. Ipapo ndo pavadzokera vachiti ndinobata mutsvairo uya wakataurwa naBaba Mnangagwa we12 maFriday egore rese, kududzira kuti Friday wemwedzi wega wega mbuya vari kuwanikwa vakabata mutsvairo iwoyo vachida kuti nyika ichene. Zvinova ndo zvatinoda kuti muchiyeuka kuti patakakukumbirai paya kuti chinjaiwa migwagwa kuna nehanda anotogarwa nemumvuri yambuya Mutuma Mafambiseni vachibva kwavo kuChipinge ikoko. Tati muzvizive kuti hondo yamuri kuonana pamarodhi muchifa kubata-bata nyika maisvibisa, kana kumanzizi ikoko kwavo munoti manjuzu muchinogeza ikoko, muri kuenda muri vanhu vanofamba nematare asi muri nzenza. Tati muzvinzwe izvozvo semitemo yakataurwa pafainal bira renyika rakaitwa gore rapfuura richifamba nemachembero Lois Mugadza vanozikanwa kunzi Comrade No Doubt kuhurumende zvichibata gender and culture. Nyika yakasviba nekuoma kwayaita, hatisi kuzviramba. Kutowedzeredza urombwa ihwo inova ndiyo hondo yakaita kuti mbuya vadzoke, nekuda kwokuti nguva yavakararama vakapambwa tsvimbo yavo nevadivi rekuMount Darwin kunova ndo kwatinoti kumakorekore. Asi vanhu vakapamba zviri zvekubva kure vari vemukuMozambique vakanga vagara divi renyika ino iri divi rekunana Mount Darwin. Saka vari kuramba vachitaura futi zvakare kuti imimi muri kuti muri kufambisa nyaya dzemachechi, simba ramuri kuti machechi. Ndo paya patakapedzera kutaura kuti Soja Love imhosva here kuimba kwaakaita rwiyo rwekuti machechi amakambani. Imhepo iri kureva kuti muri kunoromba. Asi nekuziva kuti vanhu vaneta kudzin'anga, vanhu vaneta kuupostori. Takada kuenda kumajeru, vanhu vakazara ikoko, vamwe vacho in'anga, vamwe vacho vari ikoko vakakonzereswa nekuenda ikoko kunosangana naivavo vemhepo. Vangave vemhepo vari vechipostori, vangave vemhepo vari ivo vematare. Pachenyu muri kubayana. Saka vari kuti nekuzonoromba zvekunze yahuku yekuti waiuraya uri kuundura makushi uku iri kumerera. Makushi ehuku ndo huku yawagara wangotora woiuraya wotanga kubvisa makushi. Ndo yavanenge vachiti hondo yehurombwa yemunyika medu muZimbabwe. Zvino kuzomerera kwayakuita kwavo ndo hurombwa umwe hwakuwanikwa uchibva uri kunze, asi wakanotorwa nemwana wemunhu mutema wenyika ino achida hukuru nekuda kuwanikwa akagarika upenyu. Naizvozvo zvinhu izvozvo nengirozi yeJuran Free Santa yatakataura paye kuti mapostori akapinzwa mupolitics, ngirozi ikadaira kuti fambai nazvo, amungarambe zvaitwa zvamadanirwa kuti muite mifambai nazvo. Ndo panodzoka dare rekuti ndo saka makaona angava muzukuru kana hukama hwacho huri pakati hwakamira sehukama, iyo vachinotimba ndo vangatodaira. Pakazobuda dare rekubhuyera kunzi
chinoti pafemini kune munhu anenge atori kujeri nenyaya yekuponda vamwe, inyaya idzodzo dzekuzvidza mhepo. Nyika inei ine maziso, kana vachifa vanofa, mitumbi yavo nemarangwanda achisara mumuvhu, bhati mweya yavo inoramba ichienderera mberi. Saka ivo vari kuti nyika matonyanyisa kuisvibisa. Akakuti kana nyika yaoma, endai munoromba ndiani? Ende muri kunoromba zvinhu zvekunze kwenyika. Zvinhu zvekunze kwenyika zvimisoro yemagora yamuri kunotora iyi, misoro yemagora yamuri kunotora ikoko, ari makodo futi evana venyu vakarwira nyika, vachirwira vachibva kunze uko, varichirwira vari kunze ikoko, vachida kusunungura nyika ine vachizonoradzikwa ikoko. Hurumende iri kuramba ichifanira kunge iri bhizi kuexuma vanhu vakafira kunze kwenyika mumativi mana enyika ino, kuti mweya izorore. Ndakakupai futi mufananidzo kuti mungave mumhuri mofiwa nevanhu 4, mumwe momisira dombo ramunoti pachirungu epitaph kana kuti tombstone, vamwe vaviri amosavaisira, vanotokurwisai kuti kwese ndisisiri vanhu ava ndo makagadzirira marinda zvakanaka ko aisusu. Saka muri kuona kuti zvinhu zvese izvozvo hazvipere, kufanana futi nekugadzisa marodhi kwatiri kuitirwa nevakuru vedu munyika muno, but marodhi accident haasi kupera. Kana ivo mapurisa etrafiki acho achimira kana akaita 100 mustreet, still end of the year munongorekodha futi marodhi accident. Inyaya iyoyo yekuti makatsamwisa vepasi venyika ino vanokwanisa kudzivirirwa. Tikakurukura zvakare kuti Sari paye haana mufaro nekuda kuti ari lonely, makazoona wani moto. Saka nhasi ndakatarisa nedare remoto, ndati ndichikuudzai zvakare kuti mbuya sezvo vadzoka vari kuti vamwe vanhu vakuda kutora advantage yekuti ndai kuti kune soko iri kubuda itaura zvemoto. Moto ukanzi watsva zvonzi aiwa ndaiti zvakataurwa, aiwa takanorigarira pasi dare kuti ko moto ucharamba uchapfuta weko, naivo machembere imi makauya kumusha kwenyu. Zvikanzi aiwa kana nyika yakapiwa masanctions vanoda kuedza kakuipunza pasi. Handikainawo masanctions ekuti zvinhu hazisi kufamba hongu, asi kachikonzero chekuti mairwira ivhu renyu. Asi tikairova kunzungu kunyimo tikati ungava roja rangu, wagara neni nguva refu, wakutadza kubhadhara rent, anofanira kukutorera stofu yako, anofanira kukutananisa akapanze, tinogarisana kapasi toonesana, toona shamwari imba ineyo ibhizinesi worangu roti ndowanawo mari yekuti nditererewo ingava renti kana kuendesawo vana kuchikoro. Wakonyiwa ndakupiwo kana 3 months dzadarika futi kuramba kubuda, tochidaidza kamutemo. Ipapo vanambondivanzira mhepo, vakataura kuti maitirwa zvakaitwa muno maifanira kuunganidzwawo mauto oenda kumapurazi onozara vachibva vatotaura kuti chakata mese munoziva dzinonzi chakata, ndiyo miti iya yekuti inobudisa zvinodyiwa zvinoita kunge mazhanje asi asiri mazhanje. Apa ndada kuti muone ruvara rwemazhanje brown. Vakataura kuti kunhuhwa ikoko ndo zvakangofanana nekuwanda kwakazoita tsikidzi riri ropa, iropa revakafa vakaenda. Vanhu munofunga kuti pamwe varungu vakafa havadzoki. Munhuzvi akangofanana nemunhu wese, asi kungoti ganda chete. Angave muIndia, angava muKarati, angava muchena, tinongovati vachena, isi tongozviti vanhu vatema. Tiine ndimi ndudzi dzakasiyana siyana, ndo zvakafanana, asi yakanga isiri mhaka yekuti tisave nevhu redu. Aiwa kandika ndo rakaenderana baba Mnangagwa nana baba Chiwenga kuhondoka kuti vavewo nefreedom yavo. Asika ivo kana vachizotaura kuti vanoti mhepo dzinosumuka, dzimwe mhepo dzevarungu idzodzo mukubviswa kumapurazi zveginya vachitorerawo zvinhu zvavo. Toda kutaurirana chokwadi, zvinhu zvavowo mumapurazi. Paifanira kunge pakauya security, nyangwe pakanga paine paperwork yaitaurwa mumapariamendi kana kumaLancaster kana kupi, ndimunoziziya. Ndinoda kukududzirai, ndakagara ndakakutaura kuti ini ndakangofanana nemicrophone, maiki inotaura zvandinenge ndichipfekwa zvichitaurwa zvichirova nzeve yangu nedenya rangu ndichiudzwa. Enda kunovafukurira hapwa vanzwe. Nyangwe ukava wakadzidzawo nemadiplomati unokanganisa, no one is perfect, unofanira kuudzawo. Ende chakaipa futi ndechekuti ukachinyarara uchifanira kunge uchichidudzira, uri kukanganisa, saka unofanira kuzvitaura. Saka masanctions kupiwa kwenyika ino akapiwa nekuda kwokuti takanotora ivhu redu kumapurazi.
vamwe vachirova varungu, vamwe vachitobowa majwerari, maringi anodhura, vamwe vachitotora even zvavairima zvacho, macommercial farmers acho, zvisingafambe zvakanaka. Muchiti muri kuitoko wanikowo vanhu vanokwanisa kunge vachitorawo mapikicha vangozvitumidzawo kunze zvionekwa, asi katinongoti zvisinei yakatodeuka zvisinei. Asi kanhasi nyika yaoma, hatisi kuzviramba, hapana asingatadze. Tinogadzirisana tiri vanhu, zvinoitika. Unokwanisa kurova mwana womukuvadza wotozoyeuka, hasha dzatiza kuti ingwa ndamukuvadza mwana wangu. Zvinhu zviriko, ndosaka tichiti no one is perfect. Asi chadzorera mbuya munyika inyaya iyo yekunoromba. Hanzi mahwanda nemunwe imi muchizviti tiri mana men of God. Saka ndoda kuti nhasi tionesane, tibudirane pachena kuti imi vanonzi vamadungwe, ini ndinongokunzwaiwo kunewo pamaredhiyo, kunewo mapurezidenda emaredhiyo, tinana Capital Radio, anana Star FM, anana iwo ana Power FM, tichinzwa vanonzi vamadungwe. Hanziwo huma men of God wenyu. Wangofanana futi nevachena vaya vakauya vasina mabvi, vane white collar, kwemagauni avo ari black. Hanzi saka isangofana negunguwo black and white. Izvozvo ndo zvinhu zvaita futi kuti midzimu yenyika ine igumbukire nyika. Saka kuti muchiwanikwa muchinyanyodzivirirwa pamugwagwa apa, mafiro amuri kuita kuti ange vanhu vari kukushwa, inyaya yekuti vepasiwo futi nemagariro enyu nekurasa tsika vakanyanyonangana nemunhu anonzi mudzimai. Mudzimai wakafanira kuti unotengwa kana uchiroorwa uchibvisirwa mari yeumai, mombe yeumai. Ndo zvinhu zvatati tichionesana futi kuti dare iroro rekuendeswa kwaambuya kuWarren Hills vachisainwa naamai vangu vanova ndiye Rita, nekuda kwokuti baba vangu mubva kure havana kukwanisa kusumudza mbuya kuvaendesa kuChipinge, harina kupera. Raakuchindibata ini ndiri mwanawo, chizukuru ndiri homwe, radzora futi kwandiri richiti dare parakatanga 2019 tichifamba nevemhepo dzatinoti n'anga, rikabuda pachena kuti vana ava ngavaende kwavo. Isi taakuchitaura futi nhasi kuti nyika chinzwaizve dare iri. Mbuya handikatakati vakafukurwa, asi karaakunotongwa nevedzinza ravo vaakuchitaura ivo kuti pazvinhu zviri kureva mbuya kuti musha wavo uvandurudzwe nebasa ravakaita munyika rezvematongerwo enyika. Ngakubudewo kasusupenziwe ikoko yekutendawo kachembere iyi pakubikira kwayaita ichine upenyu hwayo isati yafa, pazita karavaita rekunzi mafambiseni, nekuwanikowo vachiwanikowo vachitiwo matare pazita rekunzi mafambiseni iko kumamisha, zviri zvemudzimu, zviri zvetsvimbo, zvichibatsirawo kupawo mhepo yekufambisa ruhondo. Zvongopera here mukufukurwa, zvichiperera kudaro iwo musha wavo usina kana ravhatiri, kana vachibwereketa vachitaura kubva ndakatsika kuivhu rezvimbuya zvidoko mumadzinza mavo. Pandakataura payo ndakanga ndiri kwaSave, ndo mhepo yavakunge vaineni iye zvinezvi, vachiti uyo moto uyo waakuramba uchibvira uyo wangofanana newe munhu wakatenga mota yako. Mota yako iyi mumwe munhu angashame kuti chembere inoziva izvo zvisei, musakangana kuti mukomana akauya akafa akaiswa dhoka, mhepo chava chizukuru chekutanga chakazvarwa naRita chakaendawo, mhepo yake nemhepo yaRita naivo vaakubatana, vanouya vari izwi rimwe. Kuti mupanzwisise ipapo. Naizvozvo ndio zvatoda kuti munzwisise kuti wakangofanana newe une mota yako, munhu akangwara anofanira kunoinshuwa. Semaitiro munongoita kuti uri kuteerera upenyu hwekuti kana ndafa ndoda kuti Davis andiwige, ndoda kuti nyaradzwe vese mapala munoziya, handi kugadzirira ramangwana rako. Handi ndo zvakafanana nemoto uri kunzi wakuchibvira, waakuda kutora advantage yekuti ndai kuti wakabuda uri pamatare, asi kwane vanhu vane mwoyo wakashata kuruda kudzikisira vamwe vanhu nekuziva kuti building iyi yaya kare kare yambiri yaRhodes kutaura kwavanenge vachiita yakanguri yavakwa kare kare. Nhasi vada kuti pachipinda manew investors panzvimbo iyi, asi muridzi webuilding iyi haasisiri ari kurana business,
vanhu vari kurenda imomo, iye kwake kungotora rent andi. Saka asika unenge uchiramba uchibhadhara kainshuwa uchiinshuwa kaushirawo kuti kune mari yaunoita. Tinoziva kuti muhurumende kune yanonzi government policy, pese panoitika bhizinesi hurumende inopindirawo andi. Saka vamwe vacho ndo vakuchipisa vega kuti zvigozonzi ngozika dzenyika kuti kana yatsva mari dzavo dzeinsurance yoitwa yorenovhetwa yogadzirwa patsva pochipindawo muvanhu. Vamwe vanhu vavachada kuramba vachiita sei vachibhadhara mari dzeinsurance. Saka vanenge vada kutodistroya, pamwe vanotongovudzana kukabatanidza tambo neiyo neiyoyo zvodhakwa yeta electrical fault. Tofunga takapa taura isu kumashure tichiti moto wemhepo hauna chaunonhonga, unodistroya in a short period of time, nguva diki diki moto unenge watoti kata. Wakada kupindira kana kuda unodzimura kana kuda unobvisa zvinhu zvako newo unotsvira imomo. Tofunga takakutaurira, takakupai maexample enzvimbo dzakatsva dzakafanana naMarisa, kwana Johannes Marisa. Takakupai chikonzero, inyaya yaGringwa yevacomedian airapwa kuWestview, ari ona wacho muridzi wacho vari vaMarisa. Havana kufarira kunyanyoisa pamusoro vabhandava, nyangwe vari vekumusha kwangu, tati tinzwanane ipapo. Nekuda kuti vepasi vakuti makunyanyarumbidza vemhepo vedzimwe nyika kutange muno musina mhepo, saka uvalue uchiremerera chana nehanda chiri kupinda papi kana imi muchikudziridza ivavo. Saka takada kukuonesai kuti kune vakaona tsviro yakaita imba yavaMarisa yakangofanana nekumahostere kuMbare uku. Mahostere kuMbare ekumatapi uku akatsva nekuda kwedare ikoko, ende tahasi takuda kuti tichitaura tichikoroketedza baba Munangagwa kuti onai baba Munangagwa, tinoyeuka ini kana maiteererawo kune vanoteera dare raSoko. Ndakataura wani kuti musa 23 December 2017 takasangana nemi nemotakedi ndiri mubhazi uri kuMalawi ndichibuda kuenda kuMalawi, tikakomenta tikataura zvakabva nemhepo kuti zvakaitika 2017 New Zimbabwe, vanhu vachienda kunomacha zvakanga zviri pamutemo wemaZimbabwe nekuda kwokuti vaiona mafambisiro aitwa nyika. Imiwo makapiwa chimuti kechipiri makamira saJoshua kududzira kuti kunyangwe muri kutonga kudaro pane maziso futi anenge achiona. Asi chandinofarira nehurumende yenyu baba, makarakidza muchangotanga kutonga pa2017 zvichienda kuti hamuna nguva nemunhu anoita abusive of the office. Taiona muri chishafura maMP enyu kunzi uyabviswa uyazodai uyari kusungwa nechichi, zvese izvozvo zvakanaka chose. Muri munhu wekuti hamutenderere naizvozvo, rambai makadaro zvinhu zviendwe. Kana tikada kuenda kana kuBhaibheri yaJoshua wacho futi akasanganidzanawo nehondo yevanhu vaakarwisanawo navo, akatokundwa hondo yokududzira kuti Joshua akarwiswa. Ndo pakafanana nepaipa pakanga pakuda kutadza kunzwanana vanonzi maovhetsaya padare kuti tinodawo zviwanikwa, tinoda kugarika chi. Hapana chakamboipa munhu, taura zviri pamwoyo wako, nekuda kuti vanhu ivo vakaendawo kuhondo, vanhu ivo vane matambudziko, vanhu ivo vane madisability, vane zvirema hongu. Asika takatsidzirana kuti hazvidi kuti tichirwisana zvekudeura ropa sezvataita pamaopposition party kuti takasangana nguva yekukambena toda, nekuda kwokuti vakaenda kare vari muvhu ava vakatotibatira mapakati wekuti mukangotanga chete kubayana imi vapenyu munotofamba munodya yenyu rinopisa, isi tinobva taitose takunyidzirawo ropa. Ndo zvakafanana nemoto wakuitika uyu vanenge vachiona. Asi nhasi da kuti mududzirei kuti pamoto yakatsva maimhanja pane moto yakatotsva maimhanja. Todairira kunenge kunana last week kunana Cameroon, ndakanga nditori mutaundi, ndine dare randakanga ndatofambira pamudzviti rekuti mbuya iyi vanguva vakuda kupiwa gwaro ramunoti death certificate. Hama dzavo daienda kuChipinge vakanobvunza ko gwaro, tikati hatisati tanoritora, zvikanzi tinorida. Saka taenda kwamudzviti kwakanoita kwakanotadza kunonzwanana, asi kune kugadzirika zvako kuti tiri munzira yekuti tichiripiwa death certificate tonosarenda. Asi ndati ndikuyeuchidzei futi kuti mbuya mweya wavo wato serious kutofamba nenyika nekuda kwokuti vamuvhu remumusha wavo kuya kwaRenhills kwakavigwa naSoja Lavhuku vakanga vaine shungu dzekuda kubviswa ikoko. Asi nhasi tiri kuti vakabviswa vakumusha kwavo, saka vakudzoka vakabata mutsvairo wamakataura imi kuti makaona unako hweKigali kuRwanda uko, makati wondoendawo naro dare kuZimbabwe.
vanhu vopota vachitsvaira. Hazvinei kuti kune city council, hazvinei kuti kuna naEma. Icho chakaita kuti imi mude kuisa mutsvairo, ini vachinditaura kuti hazvisi zvega zvakanga zvine mhepo zvakabvumirwa, nekuda kuti takana kutarisa iwe kwawakabva kumusha, wakanga waenda kaiwe chizukuru, wakati aenda kuenda kubobo wangu, asi takanokudzora ikoko. Ndakabuda pachena kuti murume wangu akashayika 2004, ndakanga ndaitawo muvhoni nelife, ndakuMalawi, ambuya vakaonekwa kuimba yangu, ndiri kumusha kwangu, like muno munenge muri muZimbabwe menyu, asi kamwanasikana anonzonoroorwo, ndakanga ndakuitawo life yangu kuri kuMalawi, asi mbuya nekuda kuti vakanga vakandida pahope dzavakandipa vachindisiya vafa 1983 ndiine 10 years. Muri kunzwa baba vangu? Ambuya vakafa 1983, inini ndiri wa 1973, ndiine 10 years. Musi wa 1 May, imi nhasi baba mune 83 years, muri wa 1942, makangosiyana naRita. Rita wo ndwa 1952, makangosiyanawo futi ne10 years. Kwauzwa kuti makadiwa paNovember 2017 ya makanoungana kuZimbabwe grounds. Zvakanga zvine mhepo, ende vanotaura kuti kana nguva yavakazokambena kuti muzotonga nhasi pamuri nhasa, makaenda nokuzakwa, makataura imimi panyuzi, vanoteera nyuzi mukataura kuti makadzorera ivhu kuvachena, vakafa vanomuka. Vakanga vakatomuka kudhara anambuya. Saka nyika ine machembera ayo. Saka ndiri kuti kune vaya vanoshora manjuzi, vamwe vanhu vakubatira udare iroro zvene pasiripo zvinoshoreswa. Kune umwe umanjuzi hwekuti vamwe vanhu vari kufirawo kumaIndian Ocean nekumwe kwakasiyana siyana, akaimbawo neSoja Love, mvura inongoyerera nepayagara ichiyerera napo. Vafa kana kuna naAtlantic Ocean, vanosvika kwavanosvika zvinovhengana. Imoendawo kuneyo vemhepo vanoda hukuru kuti ndokugadzirira umanjuzi. Tenga zvakati, ita zvakati, mangwana zvezvekupedzera dzinza, moshoresa. Saka kune originary mhepo yematare inofamba nedziva panozonobuda mana machembere, yakafanana nambuya mutuma ava. Koito yefake iri maspirits ekumamarine anova ndo ari kunyanya kuwanikwa kunana Men of God, achifamba nedzo nyoka dzinonzi ana anaconda, vachida kuzoita hukuru muno munyika, zviri kuridzisa tsamwana mbuya mafambiseni. Kuti mupanzwe ipapo, ini vakandida ndichiri mwana chaiye, ndakatizowo mudziva kwa ndaifarirawo kunoswimawo kuLisbron panguva yangu, ndaifarirawo kunoswimawo kana kuMbare kwedu ikoko kuStodart kune swimming pool. Taizofarisa toendawo uko kumabvazuva kuSunningdale kune nzvimbo inonzi Hamilton, kwakanga kuine michero yemagwavha nemahabhrosi. Taizofarisa ikoko takunobhagujawo mumamukwisi, ende takakutaura kuti munonzi munana mukwisi muyama mune nzira dzinoendesa kumapaku ekunosangana nemachembere, zvinonodira kunana hunyani ikoko. Saka musatambe nerwizi runonzi iro mukwisi uyoya, unotoenda ende zvishuwa uchitoenda. Nhasi tine mbiri yevana vari kutiziswa mudzimba dzavo, vachida kunogara upenyu hwekunogara munana mukwisi, vane mazita manyowana amakutaura mazano kumajabhuna, uchinogara kurukuva. Ikoko kune maspirits ekuti vemumvura kana vofamba vanofamba zveshuwa, voita zvavanoita nemi, asi kana vachitaura vari kuti matambudziko ari kufesana nenyika ineyi ari kukonzereswa nevakanorombera hukuru hwembiri, vachisa chimunwe pamberi kuti Christianity izvo zvinhu zvavanoshanda nazvo, vachiwana mari sereke ivo vachifidha nempiya dzeropa, magata eropa. Imimi muchienda ikoko muchinopesaniswa mumafamilies enyu, muchipiwa maprofesi enyu. Inini ndichiverenga bhaibheri kana ndichingonzwawo bhaibheri, tinongozivawo zvakanyanya kuti Jesu aipindura mabwe vachiita fishi zvingwa kudii kudii. Ko kana wakuzonzi uya kuchechi maspectacle eyes, iko kuine n'anga dzatinotoziva kuti dzinoshanda nemagirasi nempiya dzinoiswa mvura, dzinoiswa reza tsono, wotaura zvaunoda kutaura uchireverera uchidetembera waro, kurevera kudetembera, munhu achitobayiwa imomo. Kweyo unodiri uko kuenda kuna chechi yaunonzi uya nepikicha yayeko pikicha ikoko. Zvimwe zvinhu zviri kukonzeresa kutadza kunzwisisana mumagarisiro atiri kuita munyika muno, zvinova zvinhu zvinorwadza. Saka nhasi ndinoda kubata zara ramadungwe, ndiwe vandiri kudzokera futi pauri. Inini ndinotenda mhepo yemachembere kuti nyika ine midzimu yayo. Mukatamba nenyika ineyi inokwanisa kunaisira mvura yokuti inenge ichingotsvaira tsvina.
vachipwanya zvese zvamunenge makapinga mumisha yenyu kana mavhiri enyu edzimota dzakanaka iwaya achitsvedza. Ende toda kukutaura ichokwadi, ndosaka makaona Julian Free Sanders rotungamirwa naNzira. Vanzira havasi Mwari, da kuti mukutaure vamagaya havasi Mwari, vamakandiwa havasi Mwari, da kuti mupanzwe ipapo. Haikona kufuririka munhu akangwara tanga waziva kuti pastor uyu background yake yakamera sei, chii chakaita kuti aveko, sei chechi yanayo, chii chikuitika paabout mari nekunaka kwemachechi. Ndimi mega kamune muchinobudisa mari. Chamusingazivi kune secret yekuti nhasi waenda kuchechi mangwana uchazokuenda imhosva, because kunosiya mari kwamunoitako zvakafanana nekuseedlings, mbeu muri kudyara. Saka iwewe kana ukasano, handika vamwe vanotopiwa maenvelope vachibvisa mari dzakawanda vachiisa ikoko. Saka ukatosaenda kuchechi watoshotesa nekuda kuti hauzive background yechechi kuti mune spirit yakaita sei muchechi, inotodzoka ichitokurwisa. Wototanga kuona kuti iwewe zvina izvo ndisina kuenda kuchechi, zvinhu zvangu hazvinambomira zvakanaka, rega ndidzoke ndinoona pastor vangu ndivataurire chichi. Secret ipo ndeyekuti because you're absent kutoshayikwa kwemari yekuplecha, mari haichawanikwa. Saka zvinhu zvamunofanira kuziva tisati muzvizive kuti kuna Mwari tiri one. Ndofunga ndakapesa kutaura nyaya yeGalatia chapter 3 maGalatians kuti we are one, hakuna female hakuna male, we are one. Saka vamadungwa imi kana makatsinhira zvakataura kunzi kuna pastor man of God, one church ine 1,000 pastors, pama 1,000 pastors vamwe vacho vari abusive, vamwe vacho vane zvavanoita zvisizvo. Imi motsinhira kuti aya tiri vanhu. Chinonzi munhu waMwari moyo, kunonzi kunamata moyo nekupfugama kwako, not kuti anzi vamwe vanogona kuparidza but real mumwoyo mavo, ndeti Mwari vanotarisa mumwoyo memunhu. Saka zvimwe zvinhu musabatwe kumeso nezvinhu zvisirizvo. Ndosaka takataura futi kuti kana vemhepo n'anga idzi anoda mazimari uyoyo achindipe mari yakati ndiwe mangwana zvinhu zvinokubackfire. Hakuna munhu anofamba neZimbabwe mhepo yenyika ine anokupa urombwa kana kukupa iwo munhukadzi mushonga kuti anopaza imwe imba yemwe mukadzi nekuda kuti uda kutora chitemuro moyo anokutaura kuti nidariro handirigone. Because anokubvunza dai uriwo waitwawo izvozvo uri kupazirwo imba, hakuna mishonga yakadaro. Ukaona uchifamba matare ekuti munhu anodza nditi machembere manjuzi ndokugadzirira kuti iwewe murume wakudanana naye arambe mukadzi wakanwe. Munhu iye ndo manjuzi aya atiri kutaura achiwayo ari kushoresa machembere akafanana nambuya mafambiseni. Nekuda kwokuti ukaona uchifambira matare evanhu vanokupa zvinhu zvokuti iwe unodhistroya. Handizvo zvakafanana neuyu wekufa uyu president weZimbabwe vainzi Norman Chidakwa vakapiwa task negender and culture mumaofisi ana baba Mnangagwa kune machembere maichirenje, vakati aiwa fambirai dare ndimbuya tabata mhepo kune mwana uyu. Ndakasvika ini ndakataura vanhu, ndakasvika kugender and culture ndakabatwa nemhepo yambuya, vakazonobuda vamoto pabasement. Ndasingazoedzani PFH kitchen yacho iri underground basement, but vakanobuda nekoko kukitchen. Tirazofambwa dare richizofanalizwa kuti raakuitwa kuHome Affairs 2022 musi wa10 kana siri kukanganisa Tuesday navakazembeka zembe. Takangokumbira zvinhu kuti mbuya ngavafukurwe vaende kumusha kwavo, isi vana vemubva kure tiende kumusha kwedu, nokuda kwokuti mbuya ava mwana wavo musikana mukuru kuna mai vedu Rita ndiye akaromba. Aifanira kuromba achikwazisa munina wake kuti apfume asingabatanidze vana vemubva kure. Ndosaka muri kuona paine tsoko inofamba. Tsoko ichi inofamba munhu takautaura pachena kuti yakauya kuMbare 3 days, Monday, Chipiri, Chitatu ichishayika. Ichinatsorara iripo pamusoro, ende yakauya nguva yemumusha yemomo Matapi mu4 ne5 mune Mariro. Vachichema umwe munhu akafowo zvakewo imomo asi achitedza zvemagure. Vakanatsobhilivha kuti tsoko yainambobvira yakadzika kuti tingati yakadyei kududzira kuti Monday, Chipiri ichizoshayikwa Chitatu. Yakanga ingori pamusoro kuchisasasasa mvura. Haina chayakatya nekuda kuti akanga ari munhu asisine kuziva kuti tiri mumba vaizoya vari mhepo vari kufanana nemota kana bhazi inodhirima utsi hwebreki but uri mumvuri. Wozonzwa vachikutaura kuti ndini baba vako ndiri kufamba nedare kuti iwewe ubude dare iri richipera, nekuda kwokuti wakamisa zvinhu zvekuMalawi. Saka tinoda kuti tionesane kuti muzive kuti kudzoka kwambuya kwakudzoka kwokuti isusu tichibudawo muno muZimbabwe tichiendawo kudare rababa vedu kuMalawi. Saka ndati muchiziva kuti mbuya tiri kutaura isu tichiti vakarifamba rambuya. Pane zvamunenge muchiti veukama ndo vanopindira, kwozoitawo zvekutiwo hurumende semaitiro amuri kuita kuti munopa nekuyeuka vane chakaitika vakakontributa kana vakasungwa nevakashungurudzwa munguva yehondo semaitiro amuri kuzviita. Ndika kana ivo vanoreva kuti ini musha wangu haungagare ungori kutange
padungu pari kuvakwa dzimba dziri kuputsika nezvizukuru hatingaperetesana mutefuka tichiriko koma ndiyeuka kungondibvisa marangwanani kunonditsveta moita kunge makandiramwa kana ipapo pamakauya neni musa 25 musa 26 takarara tichifamba kubva kuno usiku na9 vafukurwa kwema-hours akawanda takarara tichifamba navo vakangonosvika kumbara vana kunopinda mumahosteri nekuda kuti kofini ravo raitoda vanhu kana 8 vechirume kuti varisumudze rabuda nemaoko edoves ndokupfurira navo mangwana makuseni yato 25 iyo vanhu vachichema kumazuva rodoka ndokuzofushirwa handi vanhu ndokuti mwandu nekuda kuti musha uyu hauna kumira zvakanaka ndokwatiri kutaura kuti pamusha ipapo pari kunzi pavakwe ivo vachitaura kuda dzimba mbiri vari kuti rimwe divi rese ramunongati ground repamusha wangu kana richizovakwa nezvizukuru zvanguwo vakuwanawo zvazvavo asi inini rinda rangu riri pasi pemuti pamiti inodyiwa mango nevakasiyana sakwashebota uko kwasabhuku vanonzi gachiti kuzaka ward 30 ndinoda kuti ndivakirwe dzimba mbiri dzeuswa dzine thatching pamusoro denga reuswa dziri dzeraundi imwe yoiswa kawindo katingati zvedu ventilation kana vachitaura munoaziva mawindo edzimba dzeuswa imwe yacho iyi haifanira kutomboiswa windo ndoyo imba yangu yekuti paukama hwedu vanenge vashanya vachiuya pamusha apa asasakwanisa kudzokera kwake daitida kutionesane zakaka kunobuda kana hama yabva kuchipinge kana kwachecheche inoda kuuyo ikoko kana kwanyika kana kubhikita kuzoonawo nherera dziri papo hanje votiwa hatichadzokera nhasika vanorara papi vanowanikwa vachirara ine imwe imba yeuswa iri yedenderedzwa inenge ine kawindo koita yandinofanira kunge ndichiwanikwa inini mhepo yangu ndichibuda mubwiro umu kududzira kuti muguva umu pasi pemiti uzvu ndichinozorora ndirimomo ndichida kuramba ndichita basa rangu randaita ndichiri mupenyu rekurwisana neurombwa hwawandisa muno munyika kusvika pakutondiudza kuti ena unopupura nekukumbira regere kuti kune vaya vaisanganidzana nehondo dzekumvura vari varapi kana kuti vanorapa ive vatinoti n'anga vandogara ndakataura musarwadziwe kanji kuti n'anga vamwe vanoti n'anga zvinoita kunge tiri kuvashora vanoda kunzi varapi vemhepo asi tinoida kutaura zvinhu zvekuti vanoteerera vanzwisise hanzi ndaizombowana nguva yekuti ndaibuda ndega neshungu kwarempaki ikoko kwamakazondifukura ndinotanga kuwanikwa ndiri kublue dam mozonzwa mwana wanhingi atorwa nemanjuzu ende chimwe chaindituma ikoko inyaya yekuti zita rawainaro iwewe baba vako mai vavo vanobudawo futi kumalawi vouyo vari patransit tainosangana tese paukama hwedu nekuda kuti mukwasha wangu akaenda sepopa indakaenda sepopa baba vako havana kuenda nekuti kwakashayikwa mari asi inyaya yekuti vaideclare vari vapenyu kuti inini ndine mukadzi anoshoropodzwa ari mukadzi anga akanaka rita akanga akanaka mai vangu asi nekuda kwokuti vakavhiringidzirwa nemukomo wavo vakada kuromba zvichibva zvazopedzisira zvakuvarwisa zvichibva vaadvantagwa nekusaina kwavakaita mai vavo varivo futi vaichengeta mai vavo vachirwara vachibva vazokuvadziswa nedzinza pachibva pazowanikwa hama dzambuya dzaakuziva kuti mbuya vakupfuka vachiti koerita uyu mazomurova neshamu nekusaina chete kuti ashaya hake mari yekundisvitsa kuzaka sei vabva vapandukirwa mbuya vapandukirwa vavo vazukuru vavo vana vehanzvadzi dzavo vakanga vakuvabika madore waye mabira vachitsipika kusvika tizive pakuziva kuti usangofunga kuti kana munhu achingonzi ndewematare akapenga vematare futi vanowanikwa vari varoyi futi vari vematare vari varoyi futi gara wakazviziya zvakafanana nenganga inogadzira urombwa hwekupaza hwekudhisitra kana imba yemo munhu kana kuda kutora simba remo munhu kana kushandisa pfungwa dzevamwe vana munhu iyeye ari nganga kuda ari muroyi futi vanenge vakanaka havabate havana ropa maoko vari vemhepo vakanaka havachaje mazimari ekupenga mufaro wako vanenge vaziva kuti mhepo inenge ida kuramba ichikura pavari simba ravo ravanozowana nderekurwisa vaya vane ukuru hweurombwa tinodaira kune makore kumashure kune mamwe mapostori ainzi akanofira wani mumvura vachida tsvimbo urombwa ihwohwo bcause dai vakanga vari from god kana dai vakapiwa profesi kuti aiwa musapindeka mumvura madisciples vangu vadzidzi munofa asi nekuda kwokuti vakabva vatonzi tavaonera papo nekuda kwokuti vakanga vane mabasa akashata avaita saka vamadungwe chandoda kuti muzive ndechekuti pazita rekuti madungwe ndodanda kubvunzawo inini ndakabviswa paupenyu hwandakanga ndakadzidzawo ndiri munhu aizvisenzera
ndikawanikwawo ndichitoitawo course yenursing, ndikawanikwawo ndichitonoatacha. Mubvunzo wangu wandiri kubvunza ndewekuti ndinoyeuka gore randakanoita attachment yangu ndiyapedza course yangu iyoyo inesaid. Pane chembere yainzi mai Madungwe, mbuya Madungwe, vakagara pane imwewo homage vaine senembe kunzi Madungwe. Chandoda kunatsonzwisa ndechekuti mune ukama navo here mbuya ava, nekuda kuti mwana womusikana ainzi Rugare Madungwe. Ndinovapa chiremerera nekuda kuti musoja kuhurumende baba Mnangagwa. Sister kana muganazi iyeye Rugare Madungwe munhu aiziva kuti pamanesedi ese ari kuatacha pahomage ineyi. Mutefu uyu aseme mai vedu pano. Kuti mai vazhinji mamwe manesedi aivasema nekuda kuti munhu akanga ari paralyzed, munhu wekuti aingozviitira zvese ipapo, munhu wekuti nyange akasiya arariswa left akasashaya kudzoka munesedi kumuvachinja right vanongowanikwa vari ipapo, munhu wekuti kana achidya aibikirwa malight foods nekuda kwokuti munhu wekuti kuno offroad nyaya dzelavatiri vaingogara vakapfekedzwa mapamba, munhu wekuti kana aifidwa aikwanisa kungokosomora mabatanati kana mapotatoes uri pakati pekuvafidha. Saka vamwe manesedi zvaizovarwadza kuti vanotimesera uniform. Inini kwandiri zvakatoitika ndikazowanikwa ndichitatokumura uniform yangu ndikatoiwasha pahomage ndakapfekawo zvimwe zvinhu ipapo kuti iome. Saka ndinoda kunzwisisa izvozvo kuti vaMadungwe, mbuya Madungwe ava vakanga vari pahomage yainzi Ray of Hope kuAvondale. Tikaenda kuAvondale pashopping center kune road kana sukanganisa inonzi Durban kana sukanganisa, pakanga pane homage yainzi Ray of Hope. Asi pahomage apo pakaita munana yakaitika ipapo. Takanga singazivi kuti the owner of that homage akanga akarombera homage yake. Saka pandakatanga kusvika ipapo nekuti ndakanga singazivi kuti ndine mhepo iri inotondichengeta inotondionesa asi ndisati ndakuziva kuti ndizvo zviri pandiri. Mamwe manesedi aiti kana achienda kumatoilets ipapo nemamwe matoilets anenge achinzi ema-VIP, ma-special toilets anozonowanikwa achishandiswa kana mamwe aya ma-ordinary toilets abhizi. Vamwe vanhu vaiti nemukwende wako rasta warari unaro unoda kuenda kunogadzira. Ndaipfeka wig handiri kuvanza, ndakazvikumbira kuti onai kana ndikapfeka uniform sei nemarasta iriri vhudzi ramakadai mimi ndinotopfeka wig. Saka ndaitora nguva ndakamira pagirazi, vanhu vachitoti hautye here ikoko, unomboziva kuti kune hora. Ndakati hora yekwemi pano pakangodai. Zvikanzi uchazviona. One day zveshuwa takatozozviziva kuti pane zvinoitika ipapo panyaya yekutenderedzwa ma-night shifts. Ukapindawo makuseni wobuda masikati, wopinda masikati wobuda usiku, wopinda usiku na7 PM wobuda mangwana makuseni. Saka ndakasekileta maduties iwayo. Ndopatakazoziva kuti saka vanhu vaitotaura kuti unoda kunomira ipapo. Ndaipanga pane big mirror kuti unozogadzira rasta rako 1-1 wozonadzopfeka wig wobuda wakuenda kumba wapedza basa. Ndikati chiiko? Zvikanzi imi kune mumwe munhu nezita rake handingataura hangu because zita remunhu vamwe vanhu vamarried wozonzi takakunzwa mbuya soka handidi hangu kutaura. Aiona datya munice chamber yetoilet. Datya iri nyange rakaflashwa, datya iri ranga risingaendi. Zvikanzi urombo hwemuridzi wenzvimbo iyi. Ndakati imimi isati tambozviona wana. Zvikanzi hausati wambovhura kachemba ikoko, iwo ndikanonge ndiramira unogadzira chimboyi mwana mukana wekuvhura chemba ikoko. Tatoone tipu yekutoziva ndo zviri kuitika. Zvakatozoitika kuti titozopa night shift. Zvikanzi munoita maungira munozviziva here kana uri pa-night shift. Ndikati inini nyaya ye-night shift handinyanyi kupinzwa makuseni kana kupinda masikati. Saka ndakazotanga kupinzwa nguva yeidzodzo kusvika ndizvozviona. Kutaura kuno kuso mahomage waya rakatovharwa. Vakanga vaine datya vakanga vakarombera. Datya iro raizomuka ramunhu rotanga kuabhuza vechidzimai vanenge vari ma-old mother, ma-old granny aya anogara kumahomage achirapwa kana achichengetwawo ikoko. Because homage inzvimbo yekuti unonochengetesa mukuru akwegura. Mune mari dzenyu, munenge muchiinvita madoctors anenge achiongorora vanhu kukura kwana vane zvirwere zvavo vari vakura. Kana kuti muridzi wehomage anonge ane ma-specialist doctors ake anenge achiuya kuzoona varwere ava vari vakura. Saka ndo zvaiitika ipapo. Muridzi wehomage ainvita ma-specialist doctors. Angava vatauri doctor kana kuparira nyato asane time kutoya ikoko. Saka zvinhu zvakasvika pakuti ndisanganzane nazvo.
ene ndakatozoshama zvishuwo kuti ndakangoti ndapedza kusunga musoro ndakandizoda kutonokwira kombi paAvondale shopping center ndichienda kumba but again ndingorasawo mvura semunhu mukuru because ndakagraduata 2013 ndikazoitawo maattachment ndikazoshandawo kunosvikaona na2018 ndichichinja nzvimbo kana pafairways yakanetsawo yainetsa ichibudawo pamasocial media iyi pana choto apa pano paEastira takapashandawo futi ndipo paya pandakataura ndakasiswa basa nekuda kwekuti mbuya vakati auchengete chembere yechirungu ine 92 years itorisiya basa ufambire dare rangu ini ndoda kubuda kumakuva kwaakasainiswa naamai vako vachindisaina kubuda muchipatara saka ndoda kuti ubude ikoko kubasa rako ufambire nyaya saka ndoda kungokuonesai kuti urombo hwakaipa saka pahomeji yaigara mai madungwa ndimai varugare madungwe kumaganazi kundokupai chiremera masoja ndisingazivi hangu kuti ndine phone number yavo sister ava ndisingazivi kuti mai vachiri vapenyu here kana vakashayika asi ndinotenda nekundikurudzira kwamaindiita kusvika titozoziva kuti kune mamatrons anochengeta machembere kumahomeji uku vanopedzisira vachitotora magroceries anenge achinzi tengai vachidya ndiwo vamwe vachitotora yogata achitodya kana lacto izvozvo saka ndoda kudzidzisa futi vanhu kuti musati kana makagarika ndiwo muroora una amai vemurume vachembera mune mari dzenyu moti it's better to take amai ava kumahomeji aiwa kumahomeji uko kune zvimwe zvinhu zvinoitika futi zvakashata ikoko andingamazwa nyaya yedatya aizova munhu iyeye wopinda pamabonde nevanhu ava but time yandakaatacha inini ndichaatacha ipopo ndinototenda mbuya mutuma because time yandakaatacha ndichiwirirana nemudzimai akazongwereka rangoti sister Jean I'm taking my mother home asichata kuti varamba vari panapa ndiri kupera mari ndiri kuva uganazi unenge umhosva ndiri kupera mari yokuti unongonzwa wanzi pekere selecto munhu 1 razopera tengai chimwe chikafu tengai mayogati chichi but nekuzofamba kwenguva mhepo yakazenge yakutaura kuti ndiwe chete wakaita kuti mai avabviswe pahomeji kwatacha kwako kwawakaita ipapo kuwani kwavazobviswa saka idzidziso yeurombwa kuti urombwa hwakashata homeji iyo yakaclose handisida hangu kuimenshena muridzi wayo asi vanokwanisa kuzvitsvaga ndatokupai area Avondale shopping center kuna Durban ikoko kwakanga kune homeji yainzi Rehoboth kwaigara mai madungwe mbuya madungwe tiri ikoko tapedza tiri ipapo saka nhasi munoita machechi muchiita zvamunoita zvimwe zvinhu zvinofana kunge zviitwa nemadzitete nemadzisekuru but nyaya iripo ndeyekuti muri kuda chete makaudzwa chokwadi munenge maakurwisa vanhu vanenge vataura chokwadi zvakafanana neni namagenesti urombwa kune vanotorombesa nokuziva kuti uya nemombe uite mari yako asi chiga ndechekuti uri musikana uchafamba nemota uchiita imba yako asi mutemo miko ndeyekuti auende pabonde saka kufunga kwenye vanhu ive vangandidere muno muZimbabwe havangandide saka nhasi tati tichikuturirai kuti pane dare ipekuti mbuya vanoda kuti hurumende izive kuti kutsva kwakaita nyaradzo idare rekutsamwa kwavakaita nekuda Norman Chidhakwa anofamba nezimutauri akambowadzana naivo baba Harare kana ndakavatarisa ibete ramhanya macorners ember 1 nhasi watiwa uchada zvejiti wakuenda kuchipostori wakudzoka futi ikoko zvakangova nekubuda kwawakaita kuna Japress wakanangana nepapi usakangana kuti kandiwo wakaimba risitari kuti rita rwiyo rwakazoimbwa unzi pachibhorani roboti chichi zvawakaimba izvozvo apo wadzoka saka ndanzi ndingokutaurirawo mashoko ekuti iwe baba Harare zvekuimba zvinyadzi zvako zvaunoita zvezvo zvekuti takagara mudzimba nevanyari kani uchitiimbira zvinyadzi ramba wakadzvanya nzimbe wati unozviziva usiyane nazvo izvozvo chembere yakadzoka apa yane power because yakutopfuka iri paivhu rayo panova ndo pane chisuwo ndo kitchen denga racho panomira kana zizi revavengi vanenge vauya kana dzimwewo shiri dzinengewo maigu vanzi udzwe iwewe kuti kana wakambobudawo munewspaper uchitotaura nyaya yecovid kuti wakaonekwa kuUkinzi une manager wako wechikadzi dzoka utiimbire zvinhu zvine hunhu ukauya uchitiimbira zvinhu zvakashata muno muZimbabwe maane chiga chekufa kwemaplayers nekuda maplayers ebhora makarombera urombwa kubhora kwane chiga chekufa kwevaimbi nekuda kuti muri kusimbisa zvinhu neurombwa zvimwe zvacho zviri kubuda nekumachechi ikoko saka tati tikuzivisei kuti nyika ine varidzi vayo ende kana government takabata baba gomo
time yecampaign nguva yemaCitizens yainzi pamberi nemaCitizen vakataura kuti nyika ine varidzi vayo ana Soko ende chamunofanira kurespektai Thomas Mapfumo indai zvaiitwa Thomas Mapfumo ari padhuze taida kuti baba vaMunangagwa vaite free show inoimba Thomas Mapfumo nekuda kuti mamwe mashoko akaimba Thomas Mapfumo aiwa nhasika muri kuzvionera mega pamunhu sefodya vamukanya vakaimba nziyo ene pandakakosomora muno mbuya vakanga vakataura kuti ndaura kuti uchidzorerwa ivhu randakakuti gera chandakagererwa ndechekuti vaifara kuti ndabvumirwa navakazembeka zembe ndapiwa dheti rekunzi ndakuchibviswa kuWarren Park ndichienda kumusha kwangu last year kunyangwe mweya wangu waifanira kunge wakabuda kunzvimbo iyoyo muna May 2023 seburial order yakanga yagrandwa 2023 musi wa11 April asi nemashandiro anoita maofisi iwayo ndosaka muchiona baba vaMunangagwa vachishafura avadi vanhu vanoita abusive office naizvozvo zvini izvozvo tanzi tichikutaurirai kuti muzive kuti dare rambuya harina kupera chengeto nenyunyuto yekunorombera kunze muchisvibisa nyika zvipere nekutenda baba Munangagwa pachiga chekupedzisira chavakapiwa mutongo wevaya vakanga vakauraya baba vemudanga vakauraya ainzi tapiwa makore tikanzwa patumaredhiyo twedu tinonzwa tumbudzi asi news unzi vatongerwa kufa pachizonobuda chiga chekuti hakusina kutongera munhu kufa munhu ari zviri nani agare life in prison zvakanaka baba kubvisa chiga icho chekuti ukauraya munhu unofawo kujeri semunhu auraya munhu ka anopfukirwa nemunhu akauraya ari musero ari kujeri kuko life in prison kuti vanhu vatye ndo zvimwe zvanda kukutendai nehurumende yenyu inochinja zvinhu nezvimwe zvinhu zvatiroti tionesane zvekare unhu kumadzimai dai matibvisiro chiga kana ibill kana iagreement yekuti chipfambi ibasa ndo zvatigara takataura zviri kucontributa kunyaya yemagender based. Tozotaura nyaya yemadrugs. Madrugs akaromberwa ndida kukutaurirai kune vanhu ini ndakakurira mumbare ndakadzidza kwarira hai ndakukuudzaiwo panyaya yemadrugs kune vanhu vakanohodha mbanje kuMalawi moenda kana tine $100 unopiwa $100 mwanoenda nemafoni unopiwa ikoko unotengesa ikoko wana mbanje woudzwa kunzi dzimwe pauchadzoka uchizohodha takupa saka wasiya keshi yako yembanje $100 wonopiwa dzimwe $100 yavanoti pachichewa ngongore zvinoreva chikwereti paunodzoka uzodzoka nekuchitipa $100 yembanje dzatomboti $100 100 kg example wonodzoka wane 200 kg chiroti imwe 100 kg imari yechikwereti yaunofana kudzosa mozoregedza kuenda kunodzorera mozofonerana navo veikoko motanga kuvanyebera kuti dzakazotorwa nemadrugs nedrugs mapurisa anoona nezvemadrugs vakazotisunga avanyepere vanhu vekuMalawi nekuda kuti vanhu vekuMalawi mbanje idzodzo dzinochengetwa nanasekuru shato. Anasekuru shato ndo masaga enyoka akatambwa zvigure murufaro nguva ya1980 independence saka makuona mwana ari kupenga yezvinezvi maproblems aroramba achiwanda taitaura zvemadrugs tikataura zvemaGBV yezvino kune nyaya dzekutonzi magamblers kaita anzanzi vanonzi magamblers yekuti munhu anotonorohwa mari kukasino otopleja mota opleja kana stand zvaya zvichitorwa achirohwa zvinhu zvese izvo makada kusanganisa ka iagreement yana men of God mabojens vakawirirana kuti there is only one way to defeat Zimbabwe. They are educated but panyaya yekuti nyika iwache kutaura kwenyu kuti kuwacha kuidzikisira isusu tichafamba in spirit tichiisa Christianity isusu tiriwe satanism saka zvinhu izvozvo mbuya varamba kuzorora pamushawo anzi wokoyo vachibva vati nzira kuchechi kwake kunyangwe akafa mapostori makatiza sowe dzokerai kumpiya vamwe vanofunga kuti kana chienda kuprayer mountain kunokwira makomo anoshandisira iro gomo ripachitengi papa10 kuenda kwamakoni paanzireyo nemweya wese ende ndo kwatakabuda nako ndo saka takakwanisa kuzokutaurirewo zvataisangana nazvo saka hanzi kune hondo yekuti uchafamba une mota yako nestika yako maristiband amakamborura nawo hanzi tikubvunzei kuti zvakaenda nepi hanzi mubvunze iwo yoda kuti tikutaurireiwo tikubvunzeiwo ende musakangane zuva kuti makapembera kuti baba Isaac Oguti vakauya kuairport vafira kuSouth Africa hanzi tikutaurei kuti mutumbi wakauya mweya wavaishandisa panguva yezvemachechi ngasara kwava vakafira
Mind Ocean ikoko kumanjuzi waya akushoresa nyika, because there's only one God. Umachembere simba rekumvura rechokwadi kun'anga dzinofamba nemhepo dzanambuya nehanda. Saka musashotese kana kuipisa umanjuzu. Iwo kana uchara umanjuzu kare zvaichisangotaura zita rekuti njuzu. Saka usataura ngori kuenda kutoilet, because muchatosvorana the real, because ushoriwa hwenyika ino hwanyanya nekuda kwevanhu vari kuda kuita zvinhu nekuda kuuromba. Saka tanzi tikutaurire kuti mugare mazviziya. Ndiri ipapo ndataura nyaya yekuti mbuya musha woda kunzi uvandurudzwe. Parikungodiwa dzimba mbiri. One imba muri kunzi mugare gata. Yaiti manjuzi andikamoita zvemagata. Muda gata zihari zihombe rinenge riine ndiro yemuti siri yemapostori yemadhaka ino maclay plates. Yoiswa pamusoro pogara mukombe. But mukati imomo munofanira kunge mune machira matatu. Jira rekutanga ratakataura kuti Chiera achiimba song yake muHarare Gardens naPrince wekushayika, jira iroro munoriziya rinenge zviyo, pamunoriziya munokushavisa pfuma, vamwe iroro riri kudiwa. Kodiwa jira jena rakangofanana nevakaenda naro 6 meters vachifukurwa kwaRenews, riri kudiwa imomo, rakamirira runyararo. Kodiwa jira rakapambwa nen'anga yakapamba tsvimbo yavo, aiva machira matema nemachena, black and white, ari machira emudzimu. Reblack inoda kuti rakapambwa rakanoabhuswa nen'anga yekumozambique yakanga yafamba nemwanasikana wavo anova ndiye mukoma waRita, yakareplacwa nekunzi tinoda jira reblue. Saka kana takataura machira ambuya angofanana nefomu yeRoma yatinoti makore sesky blue. Saka tati muzvizive izvozvo, netsvimbo inofanira kugara iri madziro, nebonde ratingati rukukwe rwakangofanana nerukukwe rwavakaendeswa naro kunovigwa. Vakavigwa vane rukukwe kapa vakavigwa, riri kudiwa imomo. Imba yogara yakakiwa, yogara nezvizukuru, hama dzikauya dziine maproblems adzinonzi taurwa vachizuvirana paudzinza hwavo, vanovhurirwa mumba imomo votandara. Iyo vanouya nebesi ravo randakaona ndichiri mwana mudiki ndichisima kunana mukwisi kwandataura kwekwe tichinodya magwavha kunzvimbo ine hama in tanks. Ndakatiza mamukwisi ndakangoona besu chete richisheka. Tinenge tanga tiri 5 vana. Ini ndina ndiri kutize nekune besu, ndakangodzika nemvura chamunyurudu ndikaenda kumberi ndikaudza vamwe vanhu kuti ona icho. Tichingochiona tese chibva tatiza. Mumwe wandakanga ndinaye mumvura ndiye ana mbuya vakabuda paTV vapisa hosteri reBlock 5 Matafi nekuda kuti vaida kunochera mvura. Chembere iya akabuda paTV chipupura kuti inini ndinada kunotsvaga mvura ndasiya kenduru. Mai vakazoshayika, asi mwanasikana wavo mupenyu ariko anonzi Mebu. Taibva kudya tese ikoko. Asi vachizotaura nekufamba kwenguva vafukurwa vaitaura kuti mai vavo vakanga vasina zvakanaka pavari, vakanga vari ivavo vanobuda usiku. Vakasanganzana nemhepo yangu inoda ndakafira muimba yepasi muA matogara vaigara muC. Ndakanga ndakanasangana navo ndini ndakavarwisa. Ende makadata nguva yavakabuda paTV vada kunotsvaga mvura kuma2 chembere yekupi inofamba kuma2 2 and 3 4. Inguva yakashata 2 3. Inguva yevanhu vakashata vanenge vaita zvinhu zvavo. Saka ndati nhasi ndikutaurei. Saka zvanzi baba Mnangagwa. Ini ndinogara muMbare. Kuri kuzaka kumusha kwambuya tinoti Sabhuku ndigachiti, Ishe ndibota. Saka mhepo yakafira muMbare. Sabhuku ari kumira saIshe bota. Ari kumira saIshe bota ndiyo vamunoti vaMatinyanya Martin Matinyanya MP. Ari kumira saGachiti panova ndo pakanofirwa ndiyo vamunoti vaSimba Rashe chanwa chimwe amunoti Dhama. Saka tanzi ndikutaurirei sakutenderere kana kune kunzi mune mari dzamuinadzo dzekurenovheta Block 4 ne5. Pari kudiwa kuti mumba imomo mumbotambwa ngoma dzine mbira sedare rakabatwa naMai Chirenje. Kana mukanovabvunza ndo vakabata dare iroro, vakaribata mbuya vakunzi vakuda kunotorwa chinzi vanofanira kurara vachiimbirwa. Mbuya havana kuzofambiswa zvavaifanira kunge vachida. Ivaine chiziviso kuti mbuya afanira kunge vakabuda murinda rekuWarren Hills 2023 asi vakabutswa 2024. Shungu dzavo idzodzo takuvaendesa vakanotibudira kumberi kwedu iri haka. Ndikataura kuti divi iroro rekunana zaka kuwana munhu anowana haka itore munoipa Ishe bota, ndimbuya vari kufamba. Tikakutaurei kuti mbuya nanhasi vari kufamba. Saka naizvozvo chikuita kuti vafambe inyaya yemhepo iri kubuda kuMalawi.
vanhu vekumalawi vari kuti vana vedu muchavasunungura rini kwewe mbuya vacho vakafukurwa. Takaenda kunochemera vehurumende kuti tiripatriatewo tibude nekuda kuti sisi vana hatichakwanisa kuenda kumabasa. Tikaenda kumabasa kuri kuitika minane kuti tirambe chibhadhara imba yeRita. Handizvo, Rita chinopisa chinyaradzwe, igodo neshungu rekurwadziwa kuwanikwa zita rake richinodzimiswa kuchikurubhu. Ipo pane umbowo kuti Rita akapika jeri kuchikurubhi, asi vana vake vakanogara pasi ndokuisai maoko vake noshumba kuhovheteni. Pano kubatana house, pano pana Jason Moyo mahovets offices, zita ravo rakanonzi harina kuwanikwa. Asi mhepo iri kutaura kuti neundyire ihwohwo kukushorwa kwawaitwa nekuda kuti waifamba wega dare rangu. Chidhakwa uyo haana kungofa, chidhakwa akafira undyire. Akapiwa dare, akangouya first time kupinda mumba makafira mbuya, akangoputa Everest. Semaputirwo adziri kuitwa kumatare nayo vamunoshora vemanjuzu. Matara emukudziva anoitwa zvakasiyana, asi iwewe kana uchifamba zviri zvemanyepo, muchaenda kumadziva kwenyu ikoko kwamasvibisa ikoko, monoti jiti, muchinoisa marice, mabiscuits, masweets, mawine enyu monoti mumvura imomo. Munowana vakakukomberai vari imomo vovhwa kungokuti nebeso ravo takaenda. Unonowanikwa wakwasave. Ndati ndikungokutaurirai kuti unhu ihwohwo musiyane nawo. Munomu mune nyoka dzechirungu kungofanana nevhidhiyo yaWinky yaakaimba Eden. Pachibva panhu ndiyeuchidzo uyo anonzi uyo Vharazipu. Anzi iwe Vharazipu une mhanza handi yekugadzirira. Munomu mune nyunyuto kubuda kumalawi mwanakomana waPiri akarumurwa zamu achichengetwa pachinyaradzo Rita ari kuchikuru basi, nasi Rita ana chainacho. Ende pano pane bhuku reDoves. Tinodaira tese vanhu vari vofushirwa, vehurumende munofushirwa neDoves. Bhuku reDoves iri rarema muimba yaRita. Iri kutaura kuti ndakazovigwa nemaWell Wishers, asi takada kutarisa kune vanoona ideath certificate raRita iri. Amene kana zvichioneka iro nguva yaakafa iro death certificate rake iro. Koita tsamba inopupura kuti Rita zveshuwa akagara kuchinyaradzo. Asi nguva yaakafa bhuku reDoves rakanyorwa kunzi kaunti yake yakanga yaitwa fully paid. But nguva yaakafa akanosvikirwa nemwana wake mukomana anova ndiye akarumurwa nejeri, Rita achienda kujeri, Rita achitongwa murotondro, vachida kuti vawane mari yekuti kana muchiona pane pakatooneswa kunzi fully paid. But nguva yaakafa Rita 2009 anova ndiye ane difference 10 years, achizvarwa 1952 baba munangagwa 1942 vazuva ne83, iye dai angari mupenyu ane 73 kungofanana negore randakazvarwa 1973. Ari kutaura kuti ini ndakanga ndiri chimbwindo zvechokwadi, ndakazvara mwana wemhuri yekwana teenage kupo, vaiva vaimbi vaiita masho eihwiza pastage. Asi handina chandakawana kuti ndiwane nguva yekuti ini ndizvitaure, handina kuwana nguva yekuti ndizvitaure neurwere. Saka mukasandiyeukawo ndo zvakamerera mwana wangu uyu anonzi Patrick uyu. Guva rake ndo riri kumbudzi, makaritarisa uwaiti unenge rice uyu. Pakati peguva ipapo ndo pakakireka achitaura kuti ndifukunure pandataura takanomukudubura. Hatina kumukudubura kunomutsvaga marangwanda kana unobata kofini rake, takangonokudubura pamusoro pelesi kuviga kwatinoita munhu. Handika munhu akavigwa mune so lesi kana umwe gumbezi, pakabva paiswa door wardrobe, akanoitwa reopen 2007 musi weValentine. Ndakazvitaura avigwa 2001 tikangonobvisa pakati pekofini. Kana muri kuona pakati pekofini irori ririnda rake, pakati paro ingava length or width, pakati paro pamera zimuti, shirova kuti head yake iyo yamuri kuona ine broken heart necross iyo. Zvaakumashure kwemuti. Saka muti handika ndo furniture, handika ndo mapuranga. Saka tinoda kungokutaurira kuti moto kuti uchapera, dare riri kuramba richiendera mberi, zvakunetsa. Ini wacho ndatongwa nedare dziri hama dzambuya kuti makafukura. Asi chatoda kuziva ndechekuti mbuya, mombe yehomai yababa vaisina kubviswa nababa wako tiri kuida. Koita iro dare rakaita kuti uyu chidhakwa uyu apanduke.
Chidhakwa dare rakaita kuti chidhakwa apanduka akashora ini kuti haana chaainacho, handingaite matarasina, asi akanga asiri n'anga, akanga ari herbalist. Hazvireva kuti kana muri maherbalist muchiziva mishonga mang'anga, achibva aita undyire, achibva atanga kundirwisa. Asi chandoziva ndechekuti vandakafamba navo matare chibata jenda nevemhepo, takamurwisa kumvura achibva adherera asingazive kuti inini ndakanga ndine tsvimbo yakatumidzwa kunzi Zim1. 1 anomirira mutumbi wangu, Z achimirira Zimbabwe, M wekupedzisira paZim achimirira Malawi. Ndiri compatible, ndiri bond kungofanana nebasa randakamboshandawo kunana Canon, business rakafanana na Canon, Gestate namunhu Mutapa, Xerox. Indaishanda kuri Panasonic, kune inonzi drum kit, it's a drum cleaning blade. Saka akada kunondishora, achibva auya seanoda kubatsira, achipamba, achibva apamba mhepo yambuya mavakafira, achibva aenda naye kuMozambique, achibhekerwa noye anonzi Amos Kafera, achida kurumbidza upresident hwake weZimuta neurombo nevanhu veZimuta timakasirwa hondo nekuda kuti chemberei iye zvine zvakadzoka. Iyi picture iyi ndo mukomana iye wekuisirwa kofini, ni mukofini make dhore wardrobe, pazoiswa maruva. Vamuri kuona ndiye Rita, akazofa ke 2009. Saka ane nyunyuto yekuti ininiwo nhasi mwana wangu akufanira kudzokera kumusha kwababa vake, asi asikufanira kunge achienda ega. Kuri kusumuka mhepo yekuti chembere yaendesa mwana uyu kumadziva, vachifambira dare rambuya, achitongerwa nyaya yababa wake semukwasha. Chembere iyoyo kana akaripatrietwa, iye nehanzvadzi yake yakarumurwa nezamu ichigariswa kunyaradzwa nemwana wake mukomana uyu anooneka udisability wekuti miri wake wese wakanaka, asi disability riri mudehenya. Akadanwa futi zita rake. Baba vangu ini twazeta tsoko muno muZimbabwe, vakadanwa 2017. Baba munangagwa ndakasangana nemi zvandakataura 23 December 2017. Nyika yachinja kumaoko menyu November wenyu wa 2017. Kwakanoitwawo dare remalawenzi ari masena, vachidaidza mweya wababa. Vanova baba ndo vakavigwa pambudzi, baba vakanopopwa. Noti kuti kwakashayikwa mari nekuda kwokutya kweukama hwedu hwatiinawo. Baba vangu vachipinda muno vakapinda nemunina wababa vakavazvara, that is ndisekuru vadiki. Vane mukadzi wavo kuMozambique, vakazogarawo muno muZimbabwe vakaitowa navavo. Vana vacho ivavo ndo vakatya kuti toita choto chekuviga baba. Ivo baba vachiri vapenyu vaitaura chini, kana ndikafa ngatifanirwa kuendawo saambuya vakapopwa, tisazokunetsai. Ndo zvakaita kuti vanhu vachibva vangodzima mafoni, communication in Harare Hospital yobva yashaya hama yababa, mochari ichibva yangozongotora baba nekunovafushira, vachibva vadzoka. Bosi taiziva kuti baba vakabva kuMalawi vaine tsvimbo yavo yemasena yakapambwa. Saka zvino zvaakuchidiwa manje kuti vachidzokera kumusha kwavo vakabata isusu vana vedu. Ndo chiga chatakaendera kuMalawi 2017, tisanganawo nemotakedi yedu, ndo chiga chiripo. Saka kududzira kuti ini kana ndakaritamba rwambuya parudiwa kuti musha wavo vakwe, vachitarisirwawo tumari tushomo kuti wamungavapewo nekuyeuko tsvimbo yenyika yamakaita pakuvafukura. Nekuda kwokuti vehukama vari kutsamwana kuti mbuya vakabuda nevari muchiki vachirwisa hama dzavo nekuda kuti vaivatsipika. Ndiwo dare rambuya taripedza takadaro. Ini wose mwana wavo, baba vangu vachibva vandisungira upenyu hwekuti hausenze, nekuda kwokuti achada kuti uchigara muno muZimbabwe wakamirirwawo nezita rauinaro kuti ajine rinova ndo raamai vababa wangu. Zvireva kuti repatriation yedu kukumbira kwatakaita tiri kuziva tiri kufamba mumahofisi enyu, asi kazvanyanyawo kana mukanzwawo nyika January tichikumbira kuripatriate paMalawi padhuze. Taimboenda nemari dzedu handika, asi apa zviri kunzi ngazviite official, nekuda kuti ambassador weMalawi takanogarawo naye akataura kuti vana isi tinozviziva, hatishamiswi kuti munhu akafa kuMalawi anodzoka tinozvitambira. Asi imimi kana vachinokunonokerai kukufukurirai mbuya sekudzoka kwawakaitwa wemboenda kuMalawi nemari yako, tichangokupewo mari dzekukwira sezvo mune mapasipoti asati aexpire. Chimirirai covid time movhurwa mabhodha napresident wenyika, mochienda kuMalawi tokupai mari. Vari madhamu wawo kana makanokonfema kuMalawi ambassador kwanga embassy waro kwanga kune munhu ainzi madhamu wawo. Time yakazovhurwa mabhodha takunokumbira $100 kuti tingokwira kupinda Blantyre tonopinda kumusha kwedu. Zvakavane kuti wakapinda muBlantyre unonopinda muHarare, Harare wozokwira bhazi inobva Harare kuenda kuBulwer. Ndo zvakavane takanopindawo muBlantyre unoziva kuMalawi teta kuenda kuSanje. Tikapiwa 100 tinokwira Blantyre pamuma$50 paroadport tonopinda Malawi tozokwira kuenda kuSanje. Takamirirwa nedare iroro riri kubata mukuwasha munhu wandataura ndakanga ndaitawo move on. Ana mai ake muTanzania nababa wake vari vekuRwanda.
asi riri rudzi rematutsi vanova ndo vairwiswa nehutu kwaPaul Kagame. Ndosaka muri kuona kana makanotamba bhora pane kushekeka, nyika yenyu ine dare. Saka machembera aya atakapiwa naMai Chirenje aya vachifamba naSecurity Dhakwa vakazoita unjikiro kuda kungwarisa, kuda kupamba futi zvakare tsvimbo iyoyo ichirwira kuti ibviswe kurinda reKware News nekuda kuti yakapambwa. Pari kudiwa nhumbi dzayo. Saka tati darero ticharita keroni reZimbabwe reMalawi iri ratada kuti ndinopinda, ndada kunyanya kungokuponishira iriripo kuti muzive kuti moto wekuChinyaradzi uyu hausi moto chete Rita ane nyunyuto, nekuda kuti Rita paakaenda kuDoves mwana wake anova ndiye anonzi Adam anova ndiye gutwe mumbamira mutereni akanokumbira Doves kuti Doves tipewo mari, vakati rakalapsa bhuku iri vati nyangwe rakanyorwa kunzi fully paid hapana chaakawana, akazovigwa nemaWishers. Saka anodzoka mumba vakati pasina maWishers ndakaenda futi popa mamalawenzi achingoti vana vedu mungovapa heavy load, wofambira dzaambuya wofambira dzaamai ake baba wavo vari popa. Saka baba vakaita kuti vaite popa nekuda kwokuti vaisuwawo bonde naRita akanga ari mukadzi akanaka asi achishorwa urwere hwepfungwa, vachiwana upenyu hwokuwana vachizviuraya nekunwa kachateu kavaisa vanopfeka masuti munoti mamu6 vachizopedzisira kuti kana vadhakwa kanenge kakuonekwa mumaoko mumakomunike vachitya kupinda mumba makafira ambuya vanova ndiwo ma1 rooms ekumbari. Saka tati patichaita keroni toda kuti tichikutaurirewo kuti musashamiswe nekusunga kuri kuitawo futi zvino muno muZimbabwe kune dare rakamira noda kuti kuMalawi ikoko New Life yandakanga ndaita iko kune tsvimbo yakasiwa nemwana ane vabereki mai vake muTanzania baba vake muRwanda, akasiya tsvimbo achitiza kuenda kuTanzania kwamai vake. Tsvimbo iyo inofanira kunodisposwa, kuparadzwa nekudaidzwa kwake achitongerwa ukwasha. Uyu wangu mwana kuwanikwa ari disability yedehenya yekuti kuchikora akatadza asi ari player pabhora, inyaya yekuti akadanwa futi zita rake 2017 patakasangana nemubaba taenda ikoko. Saka ndati baba muziye kuti moto wamakawira kuMbare 2018 idare, problems akuramba achifaya munomu idare. Saka tati muzviziye, tichaenderera mberi kuti muzviziye, asi musakanganwe futi kuti kumwe kutsva kuri kuita mutaundi vamwe vanhu vari kurwadzwa nokuti vachibvisa mari dzekuinsure mabuildings avo vachida kuti angonzi atsva mari dzavo dzeinsurance dzichivaka manew futi buildings vachiisawo vanhu vanoda kurenda mabuildings. Saka muzviziye futi kuti kune kunyangirana. Ndofunga muri kundinzwisisa. Aiwa, tinotenda Mbuya Soko nemashoko amauya nawo kuburikidza nematare amunenge muchipinda muri eZimbabwe. Ndovimba manzwa Mbuya Soko mashoko avanga vainawo kuti mamwe matambudziko atiri kusangana nawo nemoto yafararira mukati meZimbabwe musuno kucomplex kwainzi kwafa nezuro uno pana Mbuya Nehanda road iyoyo pakaitika futi moto. Zvese zvivari kutsanangura vachiti idare rinoda kugadziriswa. Ndovimba vanga vakateerera vanzwa zvese zvinoda kuitwa. Vataura futi mashoko anoerenderana nenyaya dzenjodzi dzepamugwagwa. Vakapa mufananidzo wemunaSeke Road pakaiswa maruva mushure mekunge tarasikirwa neupenyu hwevanhu ipapo. Handizive kuvakuru venyika ndimi munenge muine simba rekutungamirira matare aya kuti matambudziko ari kusangana nevana veZimbabwe ange ari anopera. Mbuya Soko ndivava vacharamba vachiuya vachitipa mashoko kuti kana nzeve dzenyuwo dzichinzwa zvichida muchanhonga chino nechino muchigadzirisa matare avari kutaura. Ndakamirira ZimNews Beat TV, zita rangu ndinonzi Frank Wesere chete chisarai. Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV.